Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manass mwana wekwachibanda. Manass. Muzuva ranhasi tine hanzvadzi yedu yabva all the way from Karoi ichiuya muno muguta reHarare handitika ane matambudziko ari kusangana nawo, matambudziko akawanda eupenyu. Hanzi mwana asingachemi anofira mubereko. Naizvozvo hanzvadzi yedu yauya pano paChibanda Media kuti tive tinoipa airtime kuti igone kutaura nenyika ichizivisawo dambudziko rayo, kuitira kuti kana pane anokwanisa kubatsirawo dambudziko rake agone kumubata. Hanzvadzi wakadini? Ofara makadini? Aiwa, tinofara. Ruzhinji rungade kuziva kuti munonzi ani? Ndonzi Jesca Mulambo. Right, Jesca Mulambo. Takupa airtime, taurira nyika dambudziko rako nhoroondo yeupenyu hwako kubva pawakazvarwa kusvika pari zvino muzuva ranhasi. Inini nhoroondo yangu yakamira yakadai so. Ndakakura ndichichengetwa naamai. Saka amai zvavakakura vachindichengeta, amai ava vakati zvara tiri 7. Pau7 hwedu vamwe 4 vakashaika, ndobva pasara 3 vateedzani, kutaura kuti namba 5 ne6 ne7 tisi takasara takateedzana vasikana chete. Saka tasara tateedzana vasikana chete. Mai wangu munhu anga ane dambudziko rekurwara nenjere. Vanga ari munhu anga dambudziko rekurwara nenjere. Saka munhu woti ukamubvunza kuti vabereki vedu aripi, zvangofanana nokuti panga pasina munhu wokuita sei wokuti ndikwanise kubvunza, unochitongozvibvunza iwewe. Saka hatina kukwanisa kurasa mai edu nekuda kwedambudziko riripo. Saka nhasi uno chaita kuti ndiuye panapa inhau yekuti dambudziko iri reurwere hwokurasikirwa nenjere rwaakuteerera mhuri yese. Kutsanangura izvo kuti wasara namba 5 yacho ne6 vese vakurwara pfungwa. Vana namba 1 namba 5 yacho ine vana 3. Which means vana 3 vavo ane 2 vakurwara futi nepfungwa. Namba 6 uyu ane vana 2 ane 1 akurwara nepfungwa. Inini zvangu ndine vangu asi havasati vasangana nedambudziko iroro. Asi ini ndakufesa challenge imwe yakundinetsa mulife mangu. Handikwanisi kuti ndikawana basa ndinoshanda kwenguva refu, ndinoshanda kwenguva diki diki, basa rinobva rapera 1 week dzakawanda. Ndinogona kungonzi basa rapera zvandisinganzwisisi, kuti ndiyanane nevamwe kana hama neshamwari chaidzo ndinogona kutadza kunzwisisana nadzo, ivo vanongondisasamura ndisina zvandaita. Saka handizive kuti nditrayo kuti ndipinde mumarriage zvinoramba. Saka handizive kuti ringavajambwa munyama here kana kuti chii chiri pandiri. Uye handizive kuti chonitazisawo kuti ndiitewo zvakanaka chii. Saka inini ndauyawo panapa mhuri yeZimbabwe kuti nditsvagewo rubatsiro. Uye imwe nyaya yakundinetsa ndeyekuti ndinorota ndine murume. Saka murume uyu ndinoita chisangana naye ndakatanga ndichisangana naye usiku zviye zvekurota. Saka izvezvi ndakupedzisira ndakusangana naye masikati zvoti ndogona kunge ndichifamba. Mukufamba kana kuti ndakavarairwa ndogona kunge takakuvarairwa ndotanga kuona pig murume yakamira kumberi kwangu ane distance 100 meters. Saka pa distance 100 meters ya mafambiro anozoita kuti asvike pandiri anogona kufamba nhatu ngoti 1 2 3 basvika pandiri. Saka kuti ndikwanise kutaura nemurume uyu handikwanisi kutaura naye mhuri yeZimbabwe. Saka ina handizivi kuti ndodii, ndotamburawo here muripo, ende handizivi kuti mhaka yangu ndiyei kozina hana chandoziva. Ende urwere hwamai hunenge hwakutotatukira kumhuri yese hwahuteerera. Saka chakunditambudza ndechekuti vana ava vasara vacho vari normal kana zvikarega kuvabata zvikazobata inini mwana asara, vana ava chaita sei, ndichavachengeta sei? Tiri ipapo pane pandisina kunyatsonzwisisa. Mati vanhu vangani vari kurwara nenjere kumhuri yenyu? Vari kurwara nenjere vese vanhu 6. 6. Kuti mai vakandizvara nasisi namba 5 nasisi namba 6 nevana 2 vasisi namba 5 nemwana 1 wasisi namba 6. Okay. Vana vakatanga kurwara nenjere rini? Vana zvakatanga last month pakuti mai ndo anga vane dambudziko iri, mai zvavanga vane dambudziko iri. Saka dambudziko iri rakaenda rakabata sisi venamba 2.
venhamba 6 vatinoti venhamba 6 vacho rabata sisi venhamba 6 ndobva vambochovha naro vachovha naro inini nasisi vaivapo takambozama kubatsiridzana kuti ndikawanawo kamari toita sei but zviri kushaya basa tikushaiwa vanozvigona. Saka mushure mekunge zvadaro tatoti taneta ende mari yacho inonetsa kuti tiiwane kuti tifambise nhau dzacho kuti varapiwe. Handina kwandokwanisa kuwana mari iyo kozi ndogona kuti ndikashandira munhu kana 3 months anogona kuti asandira nemari paanoiwana anogona kubhadhira kana $20 kana $15 otaiwa ndozokupedzisira mari yako. Ini ndine vana vangu 2 ndinoda kudya ndinoda kupfeka pekugara chaipo pane pachitondinetsa. Saka inini zvona zvichitondinetsawo. Saka izvezvi urwere uhwu hwachizoenda unobata sisa ava venhamba 5 vatinoti ndo vasara vakuru. Wachibata sisi waungoti uchibata sisi nhasi 2 days dzinotevera wobata mwana wasisi ivavo futi venhamba 5, 2 days dzinotevera wobata mwana wasisi ava venhamba 6, 2 days dzinotevera wobata mwana wasisi ava venhamba 5 ivavo. Saka pari zvino zvambomira zvakadaro. Ini kwandinofamba ndichienda kuti ndinzi ndinobatsirwa ndinosvika vanondibatsira vacho vanoti vanoda mari. Inini handina kwandinowana mari nekuti ndishande chaiko basa handiriwane zvinhu zvakandiomera. Saka ini handichazivi kuti ndoita sei. Right. Tingaitowo here ruzivo rwekuti amai venyu vakatanga kurwara nenjere rini? Ruzivo runonetsa pakuti isusu takangozvarwa mai vachirwara njere. Mai munhu ane zvinenge zvakatotanga kudhara zvinhu izvi vachirwara, kana kuti titi vakapomoka kumba kana kuti titi vakafamba sei kubva kumba hapana anoziva. Alright. Saka munhu aingoti akafamba akasanganawo nemurume wasanganawo naye angofungawo kuva aitirwa utsimi ovata ovapa pamweri ovazvarisa mwana vakasanganawo neumwewo ndizvozvo. Saka nanhasi zvinonetsa zvokuti tizive kuti vabereki vedu chaivo vari kupi. Alright. Tiri panhau ipapo mungaitewo here hama dzamungazive dzekwaamai kana kuti hama dzekwababa? Hapana kana hama 1 yandinoziva nokuti kuti ubvunze mai vacho hama yekwababa havataure. Kuti ivo chaivo vatsanangure kuti vanobva kupi havatauri. Saka dambudziko richazova kudambudziko kuneni inini mwana ndasara ndiri normal. Richazova dambudziko pakuti kana amai ava kana vakanzi vafa nhasi uno ndichavaisa kupi, ndichavaviga ndiri ani. Alright. Ndichimboti dzoke kumashure, muri kureva imimi kuti mai venyu havazive ana baba venyu mese muri 7 nekuda kwekuti vaingorara nevarume vachirwara nenjere, suko havazivi kuti akavapa pamuviri ipapo kuti mese muzarwa muri 7 ndiani? Ndinototi hatizive kuti tiri vana baba munhu umwe kana kuti tiri vababa vanhu vakasiyana. Zvaakunetsa kuziva kuzi munhu anoziva wacho haakwanisi kuzvitaura, anorwara nepfungwa. Alright. Saka pa7 wenyu akakurerai ndiani sezvo mataura kuti amai venyu vairwara nenjere? Isusu takangokurawo tichigara naamai mukomboni. Kukomboni kupi kwacho? Kukomboni kunonzi kwaChipangai ndokwataigara. Tongoti vanga vasingagari mukomboni esachi vaigara kunze kwekomboni semunhu airwara nepfungwa. Saka sisi vakuru ava vatiri venhamba 5 ava vatiri kuti vakuru pari zvino ndiye munhu anga ati kureiwo akatanga kushanda mupurazi iroro ratatiti vanogara uku kunze vachitotamburawo. Ndobva sisi vaita sei vaenda kuita zvemugwazo zvemaricho kupi kumaruzevha mukomboni imomo. Saka sisi vakazopedzisira vapiwa imba mukomboni muye. Vanhu vamwe ndovanyengetedza mama vachivaita sedza mara mai vaya vabvuma kugara mukomboni. Saka isusu tingori vanhu vakangokura life yanga yakaoma, life yekuti haitsanangurike. Alright. Tiri panhau ipapo, saka imimi muri kurarama nei hanzvadzi yangu, muri kurarama sei? Inini ndiri kuraramawo zvokuti ndikawanawo ane maricho ane washeni ndinomuwachira, ane chii ndinomuitirawo. Saka kuti ndizoshanda kana eni basa chairo zvinonetsa nokuti basa pacho handigaripo.
ringava rekutsvaira yadhi, ringava rekusuta sei, ringava rematanyira chero ndogona kungobvisiwa zvisina notisi, zvisina kuziva kuti chii mhosva yangu ndeyei, ndatadzei, handizive mhosva yangu. Saka kwakungoraramawo kwekungotamburirawo kwekungoti hapana anoziva kuti ndadyei, ndikawanawo sadza nhasi, ndikawanawo chakati nhasi ndinodya. Saka zvingoriwo life yakangooma. Alright. Saka mune chitupa here? Chitupa ndinacho. Akakutoresai chitupa ndiani sezvo mati imimi amai venyu havazivi baba venyu? Akanditoresa chitupa ndevamwe amai. Mai ava vakandiona ini ndaienda kuchikoro, vakaona kuti kuchikoro ndaigona pavana vaamai vangu vese. Saka vaona kuti kuchikoro ndaigona ende kuchikoro ndandine shungu. Panguva yacho ndakabhadharwa school fees nebhimu. Ndabhadharwa school fees nebhimu ndobva ndaida kunyora grade 7. Zvinhu zvakaoma. Mai ava vakati zvinotoita sei mwana uyu haana munhu anomiririra. Amai vake havana chitupa. Sisi vacho vatinoti vakuru havana chitupa. Haana kana nokwanisa kumirira kuti atore chitupa. Ndobva vaenda kune vanhu vezvitupa vakavatsanangurira dambudziko riripo. Vanhu vezvitupa vakati zvinonetsa kuti timupe chitupa pasina kana chitupa chababa kana chaamai. Nokuti mwana uyu akaita dambudziko mangwana hapana anozogona kuzomumirira, anotsvaga hama yake achiti anoiwana kupi inokwanisa kumumirira padambudziko iri, kozi senemu anozoda munhu ane senemu yakafanana neyake. Mai vaya vakanzi kuti mukwanise kubatsira mwana uyu, imimi kana matokwanisa kumumirira semubereki wake, tinokwanisa kuita sei? Tokwanisa kumupa chitupa. Mai vaye ndokuzonzi chinini chitora chitupa chinhu tichimutoresa chitupa mwana uyu anenge ava mwana wenyu. Nekuda kuti ndakuda kunyora pasina bheta pana pandakwanisa kunyora grade 7. Alright. Matambudziko aya ese amuri kusangana nawo, makambofambawo here kune n'anga kana maprofita muchizama kuti mubatsirwe? Uye kana makafamba tingadewo kuziva zvakare kuti maprofita kana kuti dzingave n'anga dzaiti kudii, dzaikubatsirai here? Munokwanisa kutsanangudzirawo muchidimbo? Kufamba ndaifamba kumaprofita. Vamwe vacho vaitaurawo zvinonzwika, vamwe vacho vaitaurawo zvisinganzwiki, asi change panga pasina kuti ndizowana change. Dzimwewo n'anga ndaienda ndonovatsanangurirawo sezvazviri, vaiti vanoda kundibatsira, asi mugumo zvaizosvika pakuti toda kukuita mukadzi. Saka ndo mamwe matambudziko ndaizosvika pakufesana nawo, tosvika pakuti kana zviri zvokunzi ndoda kuitwa mukadzi, kubatsirwa kwacho ngakurege, nekuti inini ndiri padambudziko rangu, iwe unoda kundiita mukadzi. Alright, vandiita mukadzi ko ndikazozviti ndikaita futi mumwe mwana indine vamwe vana vandisiri kukwanisa kuchengeta, ndichaita sei? Okay, right. Kune mhuri yeZimbabwe iri kudai kuonai panguva dzino idzi, mungade kuti vakubatsirei nenzira ipi? Inini zvangu mhuri yeZimbabwe ndinokumbira kubatsirwa kuti kana pana anokwanisawo kundibatsirawo, asi inini handina mari, ndinotozvitamburirawo, anokwanisa kana akasununguka kundibatsira ngaandibatsirewo dambudziko iri ripere. Nekuti dambudziko iri rikazobata inini wacho ndichiri kugona kuti ndikashanda hangu 2 days ndodzengwa chandingapiwa $5 chandingapiwa chii, ndinogona kutenga hangu shuga neupfu hwekuti ndikwanise kubikira vana ava porridge 2 vasara kumba, kuvana vanasisi vangu 2 ava plus 2 vangu ndigone kuvachengeta. Zvino inini wacho dambudziko iri zvarakuteererana neni, rikanobatawo inini ndikachirwarawo njere, vana ava ndichavachengeta sei? Okay. Munoda kubatsirwa nenzira yechivanhu kana kuti nenzira yechechi? Ingava nzira yese inoita kuti ndikunde, handina sarudzo. Ingava yechivanhu, ingava yechechi. Zvikuru inini ndabuda mudambudziko iri, ndakwanisawo kuchengeta vana vasara. Kana uri munyama ndakwanisawo kubviswawo munyama wekuti ndikwanisawo kuchengeta ndiwanewo basa ndichengetewo vana. Alright. Munokwanisa here kuti mupe nyika yeZimbabwe nhare dzenyu kuitira kuti kana panoda kukubatai vakwanise kukubatai panguva dzino?
Namba dzangu dzefoni dzinoti 077 103 7267 077 103 7267. Alright, aiwa tinotenda zvikurusa kuva nemi panguva inoyi. Pari zvino ndoti chisara zvakanaka muri yeZimbabwe.